Ah, ini ini zvangu pandangoona panotangira kupenga, panotangira munhu kuona kuti munhu akutopenga ndepaya pokuti munhu anoti zuva reChristmas iye anovhakacha, wobuda gwendo, kutofamba gwendo kuvhakacha musi weChristmas. Ah, ndo pandakaona kuti vamwe vanhu vanopenga. Zuva reChristmas harisi rokuvhakacha umani. Zuva reChristmas izuva rokugara pasi uchidla nevana vako neshamwari dzako mumba, kwete kuvhakacha. Vaunodla navo zuva reChristmas ndo vanongori padhuze, zvongototi kana zvakaita kana muri mutauni muri maloja, loja riri next room newe ndo waunofanira kudla naye nezuva reChristmas, kwete zvokuti unofamba 5 kilometers uchiuya kuChristmas kumba kwangu. Ko kumba kwako hauna kuronga Christmas? Hatigare tatoudzane chokwadi. Christmas haisi yekuvhakacha. Christmas ndeyekugara pasi wodla. Harisi birthday. Birthday ndo rinoti raita kwanhingi. Pano hapana une birthday tokukoka muye kubirthday kwedu, kana kune muchato kana kuti kune party, kwete Christmas iri everywhere. Nemumba mako mune Christmas. Gara pasi udle uri mumba mako. Zvokuvhakachirana musi weChristmas, guys, ndagara ndataura nhasi ini Baba Njoli, please stop vhakacha vhakacha musi weChristmas. Idlavo uri mumba mako, kwete kuvhakachira kumba kwangu. Ndotokuudzai, I own you, ndotokuonai. Handidi kana kunzwa munhu kuti ndavhakacha. Zuva reChristmas iri everywhere, uri kuvhakacha kumba kwako, wasirani Christmas yacho irikowo nekwako. Saka ndagara ndakuudzai nhasi, please, zuva reChristmas hatidi vavhakachi. Gara mumba mako.